ndi park. Testimony yangu yakamira yakadaiso. Last year my bro wangu we ku Australia vakandidedza kuti nduye ku Australia kuzostudy nursing ikoko. Saka pane exam international English inofanwa kunyorwa first kuti pazotanga ku processwa visa and everything else. Saka last year muna October ndakaenda kunonyora exam iroro. Saka panenge pachidiwa an average of 6 out of 9. Saka ndaka marizawo sachona ndakanyora muna October, marizawo akabva auya 13 days after. Saka ndakabva ndawana 6 yachona yairequirewa yacho. Then marizawo anga yauya iri Friday. Sunday ndobva ndaita testimony panapa. Saka Monday kuseni kuma around 11 ndakatogara mba mama wangu vanga vaenda kuchikoro ndobva vandisendera message. Saka vakatanga vandisendera message yekuti don't panic. Saka ndakati ah, ko chii chaitika futi mama vakunditi don't panic. Saka vakabva vanditi maki yawinayo haiziriyo iri kudiwa. Pane yes une 6 ndo average but panenge pane mamojuzi anenge ari 4. Iwewe you are supposed to get ma 6 pama modules ese ari 4 because pane module 1 ranga ndine 5.5. Saka ndangoti ha oh amen ndobva vanditi tozokuregistera tobva tawobva wanyora futi. Saka mari yakanga apa you had already testified. Yes ndandatoita testimony apa vari kuti you have failed. Yes, which is the reason why I said anyone who testifies here after testimony I lay my hands to seal there will be no reversal of anything that you get. Saka muna January this year ndakabva ndaenda futi kunonyora after 13 days ndobva. Saka module randauya ndine 5.5 ranga riri re reading. Saka ma results auya futi ndakabva ndaona futi ndine 5.5 but average ingori 6. Saka ipa that time ndakachema kuchema zvanisa ndakamboita upenyu hwangu. Ndakati zvino ndaunza shame to my family. Munhu wese anenge achingofunga kuti because exam iri handingamboti rinenge rakaoma ini ndega ndaitosheyo kuti ah ko chii chiri kuitika. Saka ndakabva ndazonzi ndiri kunyora futi muna March. Saka muna March ndobva before ndaenda mama vangu vakabva vanditi chi pray like everything depends on prayer. Ndakanamata hama dzangu zvandisati ndakamboita kunamata zvokuti unopedzisira wakunzwoti hauchisina mweya wekunamata hauchisina anything to say. Ndakabva ndaenda ndakanonyora futi exam. Ndanyora muna March 13 days later marizawo ndobva auya ndabva ndaona futi ndine 5.5. ipapo handina kuudza anyone. Handina kuudza mama because yanga iri Friday. Handina kuudza mama, handina kuudza kana ani, handina kuchema futi that time senge zvandandakamboita. Ndakabva ndauya iri Friday ndikati ah ini mama ndovaudza chi Sunday takufamba takuendawo makombi tichibva kuchechi ndopa ndinovaudza kuti ndakafoira. Saka ndanga nda helpless ndisisazive kuti ko chii chiri kuitika ndiri kukanganisa papi exactly. Ndatongosana ndangoti ah amenowo chero. Saka when I came to church iri Sunday ndakabva ndati Mwari if it's your will ngazviitike. Ndakati Mwari show me a sign kuti ndiri kufanha kuenda ku Australia. I have to go to Australia. Maybe ndiri kuda kungobatirira pazvinhu zvisiri izvo ndiratidzei kuti that's my destiny. Saka ndakatogara prophet ndobva vauya ndobva vatanga kuparidza. Saka vakabva vataura shoko rakabva randimuva ndakuda kunosida. Saka ndakuda kunosida ndisati ndasvika ndakabva ndabatwa nepower handina kusvika kuti ndiside. Maasha ndobva andibata. Saka maasha akabva andibata kuti ndise mari paalter. Ndabva ndaisa mari paalter. Ndaisa mari paalter prophet vakabva vati simudzai uyu. Saka ini ndaizvinzwira kure and I never thought kuti ndini ndiri kunzi ndisimudzwe. Saka vakabva vataura futi ndabva ndasimudzwa ndobva vati this one I see Australia. Saka Yet you told me about Australia. No. So you got your prophecy there. Yes, ndaka chema nemufaro kuti Mwari mandinzwa because ndandana mata kuti ndiratidze sign kuti it's my destiny. Saka Mwari akandipindura ipapo kuti izvi ndezvako ramba wakashinga. Saka prophet vakabva vanditi uri wega zviri kukuremera but bata ruoko rwangu zvichaita. Ndobva ndanogara pasi.
Dova maniru esande iwa ondo vanda rota dzimwe hopedza ndisinonyatso nzwisisa dzanga dzisenga nzwisise kana kuti ndi explainere munhu kuti zvanga zvakadai so zvainetsa ndavandau dza prophet ndova vanditi kana uchikwanisa enda pa prayer line kana kuti ku guest house saka ndakabva ndaenda ku guest house ndaenda ku guest house ikoko ndakafunga kuti pamwe ndichano manifesta ameno kuti chichi chanoitika but prophet vakabva vangobata mapepa acho ndobva vati it's done. Saka zvadaro ndakabva nda registerwa for June. Before va register ndakaudza mama ndikati mama musati ma register ndikuda kuti mari mutange maenda nayo kuna prophet. Prophet vatange vana matira mari first before inini ndazoenda unonyora. Saka ndakazo registerwa for 25 June. Panga paita Big Sunday ndabva nda blesswa ne anointing oil. Saka 25 June yakasvika ndakaenda ku Harare. Panotanga paitwa speaking exam, oral exam, rekuti rinoitwa day before the main exam. Saka ndakasvika muexam, exam rangu ranga riri scheduled for 3 p.m. Ndasvika ipapo pa exam room. Ndofana kutanga ndaenda panoitwa verification. Saka ndakasvika ndakagara. Munhu yaya akutonditichi gara apa tikutore photo re verification. Saka tikagara kamera ndobva yastika. Saka ndangoti maybe ameno zvaitika. Saka kamera yakabva yastika ndobva atrya futi amba achinja aenda kune other room ndobva anotora zvimwe futi different equipment ndobva atrya ndobva zvaramba. Saka indakangoti ameno. Takaita 20 minutes ndichida kutorwa photo 1 richiramba ndobva handiti madzinze ekumusha kwenya haasi kuda kuti ukwire ndege. Ndikati inini ndege ndatokwira. Ndobva vatrya futi ndobva zvaramba ndobva vanditi chienda kunoita exam paunopedza ndosichitozoita verification maybe mishini yedu. Saka ndakabva ndagara pa waiting bay ndobva vadeza the next person kuti auye kuzoitwa verification. Munhu yoya akangoita ka 1-1 ndobva zvaita misodzi yajenga mumaziso ndauda kutochema. Ndobva ndadedzwa muexam ndobva ndaenda ndobva rapera. Saka rapera kuti pandaida kuenda kuti ndichinoitwa again verification ndakabva ndaenda mutoilet ndakabva ndati Mwari this is my time. Ndabva ndadzokera futi ndobva yangozoita ka 1-1 ndobva taenda. Saka Saturday yachona ndobva itazwe because yanga iri Friday. Saturday ndoranga riri day reexam ndobva tanyorwa pinda meexam takunyora. Saka ndasvika pa the last module reading hapana pandikati module iri ndo rinogara richindichemedza but season yangu yasvika ndobva ndakumbira kuenda kutoilet mbva ndaenda kutoilet ndichingofamba ndikati Mwari ndiri kukumbira kuti invigilator asanditeera kupinda neni mutoilet because ku British Council vari strict zvokuti vanopinda newe mutoilet vanenge hapana zvekuti they don't leave any room for cheating. Saka examinoyo akabva abuda nini ndobva adedzwa nomwe murume ndobva asara padhoo mbva ndaenda mutoilet ndega ndandine anointing oil yangu yanga iri mumwe mbva ndaitora ndobva ndapisa 1 drop mumuromo ndobva ndaminister mafingertips angu ndobva ndaisa futi maziso ndikati Mwari ndiri kuda kuona chaizvo chaizvo handisi kuda kuona bepa risiririro ndobva ndadzokera ndobva ndanopedzisa exam rangu ndobva ndamirira 13 days dzakwana dhere che13 runosvika iri Friday. Friday yasvika ndidi vamwe ndobva vafona zvikanzi ko maresults haufar. Ndakabva ndavanyepera ndikati handina kana mari yekuenda kuinternet cafe kunotarisa kuti maresults because hana yangu yairova. Saka Saturday manje ndakabva ndamuka ndobva ndatogara zvangu pamushana ndikati maresults angu nditarise ndirege because you can check them online kana uchida. Saka umwe mwoyo waititarisa umwe ukati kwakune kitchen party yaanti vangu dhero ndikati ndozotadza unofara ukitchen party ndozotarisa after kitchen party. But mwoyo wangu wakabva waramba futi ndobva ndangotora kapepa kangu kanenge kane candidate number ndobva ndatora foni yangu bva ndacheka paindanet ndobva ndawana ndakapasa ndakawana ndine 6.5 kureading. Saka average yangu the one that was a problem yes papa shifted to 6.5 yes prophet ndakabva andina kana handiziye kuti chii chakaitika ipapo
but ndakanzwa ndichichema ndakascrema then anti vangu ndobva vatouya ndokabva ndavaudza ndopa ndakazofonera everyone else kunovaudza saka andina kukwanisa kuya necertificate racho because pandakaenda kubritish council monday yandaida kudzoka kunoko havavhuri monday but ndodongotenda mwari kuti zvandaida chaizvo chaizvo zvakaitika. My God, somebody celebrate Jesus. Saka ato mamini ato kwatongosara mazuva mushure mekunge usati watodhonza benze bhegi rako chende yato kwatatu baba. Somebody celebrate Jesus. What's your advice to others that are watching you right now? Advice yangu ndiye kuti be patient upon the Lord. And the futi munofana kuuya kuma Wednesday services. Because pane imwe service, prophet yavakatiudza kuti you have to intercede for your prophecy. Ukaudzwa ukapiwa prophecy. Iwewe unofana kunamatira upon that prophecy kuti iwe come to pass. And the futi ndoti munhu kana wauya ku church, terera zvinotaurwa munomuchechi. Because pane imwe futi sermon yakaparidzwa na pastor chajika vachiti zoni even nyangwe iwewe ukarima ukaita sei kana season isati yakwana hapana chinoitika. You have to wait for your season kuti isvike and kana yasvika season inonyatsokuya nemaungira wega unozvinzwa kuti ike zvino ya season yangu. My God, somebody celebrate Jesus for that one. And I think it's now about two. Varikuramba vachingoti, when is the service? When is the service? When is the service? Why? Because pane mangu my message and singatauri takadai. And no media, because that's that one we said sons and daughters service. There are certain nuggets zandinotaura musi Wednesday. Amen. Zausingagoni kunzwa Sunday. Nyangwe ndikadii handigomufindakaparidza izvozvo. I will only see those things if it is a Wednesday service. Amen. You can hear they are always they are praising this when is the service. When asaka isi Sunday, pane zvinoitika musipo. Amen. All right. Now what's left? I'm giving you your ticket. I'm giving you the anointing for your ticket and you are going. I receive prophet. Come here. This anointing is for your ticket. Receive it and fly. That's the anointing for a ticket. Okay, tell us your name, where you came from, and what happened to you. Amen, church. Amen, church. Eh, kungoti ndine fulu zvangu. Indinotenda waMwari. Eh, zvandakaitirwa ona prophet. Okay, taurai zita renyu nekumabva. Zita rangu ndinonzi Pardon Mutemera, ndabva kumukoba 10. Okay. Ndinotendawo nezvandakaitirwa na prophet. Ndanga ndisingazivo kuti ndinogona kubuda pa TV. Saka mato celebrity baba. Eh, izvozvo ndinozvitenda zvikuru. My God. Ndandisingazipa upenyu hwangu ndinobudawo pa TV. Oh my God. Nekuda kwechurch inonzi MMCN. My God. Ndongosenderwa pa WhatsApp Harare Mutare Blawai whatever nehama. Ndikamboramba kuti handisini. Vakadzimara vakutumira mapictures angu inini. Kuti ndiwe chete. Kuti ndiwe. Saka ndinozvitenda zvisingabviri. Ndikarangarira upenyu hwendina hwenini handiri kutozviramba kundobuda pa TV. Oh my God. Ndechitenda zvetakaenda ndakaenda kuBotswana. Oh. Botswana iyi inde handisingaizipa upenyu hwangu. Oh my God. Ende ndasingazvifungidziri kuti ndichasvika kuBotswana. Ndasvika kuBotswana takasvika tikanamata tikadzo. Pandakadzoka kubva Botswana handaumbonanga kumba kumukobha. Ndakananga muno muservice. Oh my God. Sina kanaumbonogeza kana kuita sei. Nemufaro. Oh my God. Ndakazoitika ndekuti ndabva kuBotswana ikoko ndauya. Mande ndaenda kubasa ndishanda night. Ndashanda night makuseni e Tuesday ndaenda kumba ndarara. Ndakarara kudaro. Ndakarota ndavharwa nzee dzangu dzese kuvhara zvachose kuti handichaoni. Handichanzwi handichadi. Chibva ndadaidza mai. Ndapepuka ndakaita zvekuvhinzura. Ndadaidza mai vauya. Zvikanzi hamuchadi kurara here munhu uchangovata mai. Ndikati
ndaenda to fine ko injawa ndikati ah nzee dzangu dzese dzadzavharwa asi ndakaona vanhu tu handichauri nemazita ndei kumusha kwangu ndakaona ntu one ndo wandakaziya mwe wachandina kumuziya mai vachibva vaenda kusero group zuva rovira kwatinopindira ku 9 kwa vamagura vaenda ini zuva rovira ndokuenda kupi kubasa zvaitikawo kusero group ina ndizvindiri kubasa pabva enda kuno manifest ikoko vadaro manje ikoko vakuzoya vachindudza kuti ah zvakatutaurwa kunzi kutenda Botswana unoenda Botswana kunodi ndikati ah celebrate Jesus saka so muri kuti kune madimoni asingatodi kuti munhu abude muno mugweri muno oh my God da vadaro zvikanzi kutenda kuBotswana ende iwowe wakatora vana vese kubva kumusha kuya nawo mugweru wakatiza nenyama yedu saka toshaya kuti todyei idimoni iroro ndo zvaitaurwa inde handisipo vachiuya vachizondudza zvandakavaudza zvandakarota exactly ndo zvakaenda kunobatwa kusero group saka ini ndinoti mukawanzwa profeti atara kuti endai kumasero group ukarofa watofa menako Somebody celebrate Jesus. Oh my God. Saka zvadaro zvaita seizvozvo kuti vamanifesta seizvozvo vakataura seizvozvo vakanamatirwa vabva kuchechi ipo paya vakabva vandisira pa WhatsApp zvikanzi ko nzee dzenyu dziri sei ndikati munogobvunza zvenzee zvaita ndikati iko zvine zvinzee dzangu ndiri kutonzwa zviri right ipapo pacho paibuda dhimoni raita uro toda kuti udzingwe basa kana wadzingwe basa wodzoka nevana nyama yedu yavapo kumusha nyama yavapo saka ipapo ndakatosunungurwa ndisipo wakasunungurwa ndimai ndio akabuda dhimoni ini kwabva ndatonzwa nzee dzangu dzatova right saka kechi yanga iri kuti kana mukasanzwa kubasa wabva vati hatishina nidhi yekuti tikuchengete kubasa because haunzwi amen ndongo zvanga zviripo saka inini ndiri kuona kuti chechi inoka MMCN ndingataura zvakati wandei asi nguva ndodzi tinotya kudyidzira vanhu asi chechi inoika sevana vangu vendina mhuri yangu inini personal pachangu ndisingataure yomwe munhu yangu yakararamira muchechi muno nanhasi iko zvino izvi every week handishayi urwere asi hakuna kwazvinombosvika ndikangouya muno muchechi ka1 oh my God itika one ka one asika amugoni kubva pana pamusina kumboita zvakakubudisa pa TV ishokwani right my God pane zvimwe futi inini 2001 ndakabheuka nebhazi inini bhazi parakakutuka kudai pane mwana waya pasaidi pangu ndakavhika negumbu saka gumbo rangu iri rairwadza kubva tiri kulundi paki profeti akataura kuti iwas chakuudzai zvinoiti saka inini ndakangoti ndichitombovanetsa ndikazodzimbara nati nononono reganditeerere zvitaura munhu wamwari ndakazviteerera takanamatirwa muno mundikandoinwa gumbo rangu pamunoona ndichitamba paya ndichidai ruoko so ndinonga ndichizama kutsvaga makiya emota ndichida kutsika kuti gumbo riite saka haricharwadzi gumbo haricharwadzi haricharwadzi ava nhasi tovapa chii ava mota my God saka ini ndinoona kuti mhuri yangu yese iri muno zvangu mhuri yangu ndinongogara ndinayo muno muchechi asi vese vekumusha vaneta zvavanoita chakanyanya kundishamisa ndechekuti handina munhu wandakafonera kumusha kuti ndichamboenda Botswana pakuti waenda kuBotswana nemhaka yekutenda Botswana waitiza nenyama yedu ndikati saka TV vazviziva sei ndatonekwa muTV kwese muBotswana macho ndaitovhunzwa kunzi ndiye uyu munhu tamuona live ndikatorwa muchechi kunzi musazoita nharo ndiye murume uya live uyu watabata uyu saka ndinozvitenda pamberi pamwari kuti zvinhu zvinoshamisa kubuda pa TV my God somebody celebrate Jesus my God pane pandakambotaura ndikati watobuda pa TV apa hakuchina wei
yekuti ufoire kana kukundikana. Kuti vagoti takamuona pa TV uyu ari kukundikana hazviite. Yes, Papa. There is a strong anointing that will cover you. Oh my God. I will pray for your car now. Mozonazotsika kwete kungotsika mhepo dada kuti mukonotsika magia chayo. As you leave this place. Asa hamuzoendi musina kumbo doba. Zvandinoda kuti ara ndezvekuti ngosi aripo here? Ngosi hapa asi mukadzi wake aripo. Ndotenda chero, which means aripo pane zvandaa ndichida kwari. Ndinotenda zvangu. Come and receive your car. This anointing is for your car. Take your car in Jesus' name. Aha. Take it up. I receive. That's the queen I have for this one. Celebrate with him his testimony. Yes! Celebrate with him his testimony. Yes, yes, yes. Celebrate his testimony. Microphone.